Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandiri kuuya nayo ndakakubatira panapa iri kunzi ZANU-PF Harare Provincial Chairman Godwills Masirembwa arrested. He is now at Harare Central Station. Ndo mashoko atiri kutambira panguva ino iko zvino kuti uyo Masirembwa asungwa. Murume uyu anozikanwa nenyaya constitution dzekuamenda constitution ndo nyaya pa controversial statements ake aitaura paipa achitaura kuti tinokwanisa kuti tiite izvozvo kuitira kuti vaMnangagwa vanyatse kutonga kusvika 2030 asvika. Asi iko zvino zvinhu zviri kuvhundutsa vanhu chaizvo kuti chii chikonzero chingangove chaitika kuti ange achizosungwa. Tiri kuonawo zvekare kuti mubato irori muri kuita makakatanwa akawandisa kuti vamwe vari kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachiripo, vamwewo vari kuti hakuna zvakadaro izvozvo. Saka tiri kuona kuti kuri kuita kakudonzerana zvakanyanya. Saka kutaura hakusi kuzopera. Ndosaka zvinhu zvakadai izvozvo tiri kuona zvakuitika. Mumazuva mashoma adarikayo tiri kuonawo zvekare kune vamwe vakambodzisungirwawo nyaya vanhu veZANU-PF iko zvino kutaura vatoteta kuna Mike Chimombe nemumwe wake vatorimo mukati iko zvinezvi. Nyaya dzavanhu vekuti vaishanda varimo muZANU-PF imomo asi vakazongoirikana vangotorwa kureva kuti pane something chinenge chichiitika behind the closed doors. But nhasi ndiri kuzoona vanhu vazhinjiwo vari kutaura madandemutande masocial media makasiyana-siyana. Vamwe vari kuti the real reason why young people go to great pains to defend Emmerson Mnangagwa is because they see opportunities to steal in ZANU-PF. They are not interested in civil liberties. All they want is to self-enrichment at the expense of all else. Ndo zvekutaurwa nemumwe panapo kuti dambudziko rinoitika kuti vanhu vazhinji vanopinda vachienda kunojoina bato reZANU-PF kuti vasvike vaite zvinhu zvekuti nyika ikwanise kupfuurira kuenda kumberi havanei nazvo nekuchikonzero chekuti vanenge vachida kumhanyira kuda kunodefenda vaMnangagwa nerimwe chikwata chavo chinenge chiripo kana kuti neutungamiriri hwese huripo, nekuti vanenge vachiona mukana yekuti vadye kana kuti vawane cheuviri vari ipapo. Saka kuti vazoda kuti vafambire dzimwe nyaya dzingangobatsirawo kana kuti dzingangoitawo chekuita nenyika havasi kuzoita izvozvo nekuda kwechikonzero checho chekuti vanenge vachimhanyisana nenyaya dzecheuviri dzine nyaya dzemari idzi. Ndo zvimwe zvandiri kuona zviri kutaurwawo panapa nevamwe vanhu vari kukomenda on nyaya iyoyo. Mumwe ari kubuda ari kuti he has been a dodge person. He was stuck of all registered by the Law Society of Zimbabwe for malpractices. He then reportedly fled some Ghanaians of 6 million from a Chiadzwa diamond venture, but still remained MMZ executive member. Mwari kuti aiwa ndiye wekutsvaga kuti paitwe third term. He was seeking protection. Zvakawanda zviri kutaurwa nevanhu pamusoro pemurume iyeye ari kunzi asungwa. And chinhu chiri kunyanyisa kuvhundutsa nekuti iko zvino takada kutarisa apa kune mumwe musangano uri kuda kuzonoitwa wepagore unowanzo kuitwa weZANU-PF. Iye anga ane mashoko mamwe akanga akataura ipapo. Pane zvinhu zvavakanga vakarongana. Saka vanhu vari kuzotaura kuti pamwe zvichida nyaya dzemapato maviri anenge ari mubato rimwe chete anenge akunetsana ava factionalism inenge ichiitika mubato ravo. Zviri kunzi pamwe zvichida ndo imwe inenge yakutanga kunovabvisa chiri kumeso. Ndo nyaya dzimwe dziri kutaurika panapa pamusoro penyaya iyoyo. Muri yeZimbabwe ndangoti ndidarike nepano ndichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yenyu. Munozviziva kuti pano hatinonoke, hatitambe nema-updates. Tinogara tatouya tozivisana zviripo. Panonzi paCoolient. Kana uchangosvika panapa first time yako, gara wasubscribe wojoina this family. Wondiudzawo kuti nyaya iyi wakaitarisawo unoionawo sei.